Maduka jere mabuja atauya ano nhau dzemanhoko dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno wakubvumbi. Nyasi ndiro zuva rokupembererwa kuzvitonga munyika yeSouth Africa kunova kutonga kwegutsa ruzhinji rovatema. Zviri munhau dzanyasi wokwedu wakuenda wakachinja kunyoresa waiwai wakunyoresa zvitupa nomapepa okuzvahwa kubva nyasi kusvika zuva rochina mwedzi unouya wari paprimary yopachikukwa nopamakosa nopachatiza. Endai kunyoresa ikweyo zviite zvakanaka. Wozeki kwai wari pakapotesa pagoromonzi pabodzibono pamasara kufa. Endai ipapo wari kusvika zuva rogumisira remwedzi uno. Endaidi taramba wasara. Hurumende yagotiyo wabasa wayo wese wagobvumiwa kuti watenge dzimotika kubva kunze kwenyika wasingabhadhari mutero wejuti. Kwai munhu mubodzi anenge ari kutenga motika yebodzi yaanobvumirwa kutenga pamakore mashanu. Ipapa zvokwai zviri kuenderana nepokare nokuti munhu anoshanda basa ripi. Wari kubvumirwa mari kutenga dzimotika kunze kwenyika dzomari inotandira pamadhora okuAmerica zviuru zvitatu nomazana mashanu kusvikira pazviuru gumi chaizvo pakaita kunyangariwa. Ipapa kwai vanotenga zviuru gumiwa ndoo vane zvinzvimbo zvakaita sana deputy director pachirungu. Izvi zvareketiwa pamutemo wechimbichimbi wemakuno kuno wechimakumi masere wogore rino. Kwai ZBC yagotanda imwe nhepfenyuro yayo inoita zvokuridza mumhanzi basi inonzi Jive TV. Tichagoringa kuti inenge ichibuditsa mumhanzi yakaita sei nokuti inenge ichikona chere kuita tuzvinhu. Kwai kuno vamwe vanhukadzi vairi wakanga vambotengesiwa kunzvimbo yoOmen watoita wakakwanisa kutiza nyasi waenda kumira wachiita ufakazi hwokufakaza munyaya yevanhu vakasungiwa nenyaya yekutengesa vanhu zvisiri pamutemo iyi. Aidi zvakatonaka toimba kuti wari kuwana rubatsiro rwese hunodikana wairiwa. Hurumende yaenderera mberi nokutsvaka zvayo vanhu vekunenedzera. Kwai papa wamutungamiri wenyika wagotoreketa kuti vanhu vemabhangi vangwarire kuti vachagotorerwa marezinesi kana vakaita zvinhu zvomutsepwede panyaya yekugwako simba romari yomunyika. Wari kutadzawo kureketa kuti ivo ndo vari kutotadza kuita tunhu tuzvinhu tunofanira kuti tuitike kuti nyika iyi nomari yayo zviite kugadzikana kudekara chaiko. Pakaita kunyangariwa ipapa. Tiri kuona pokare woCZI wagotonyora tsamba wachireketa iwo kuti zvavakanga vareketa mutsamba yavo yokutanda aiwa ndizvoba chaizvo zviripo. Ipapa vanhu vese vandodoka vari kundoti apa pane chapaisiwa chanja chopfene chaicho nehurumende kuti vanhu vareke zvavanga vareketazvo kuti ndivo zvinofanira kuitika. Hurumende yagoreketa iyo kuti kwai iri kuingidzira kunakisa kunoita kusenza. Hurumende yagoreketa kuti iri kuingidzira kunaka kunoita kusenza munyika yedu yeZimbabwe muno. Apo wagoreketa iyo kuti kwai izvezvi zvaakundoita mazuva mairi kuti uvhure kambani yako uchibva watoinyoresa zviri pamutemo. Nokuti ichokwadi chere tichagoringa yedu nokuti vakuru vavanowanzoreketa zvinhu zvinenge zvisiridzo zviri kuitika panze. Upenyu hwemuZimbabwe huchatoramba huchiendera mberi kutinya vanhu ipapa. Kwai ipapa vanhu vanhanzirire pokare kugoburisa imwe mari yakawanditsa kuti vagotenge upfu nokutoti vanogaya chibahwewa vari kutorengeta kuti vachagotenga upfu nomari yokunze kwenyika. Apa mari yomunyika iri kuramba ichindogwa zvokutoti panenge pakaita kunyangariwa chaipo. Toringa dzomutambo nyasi kiriketi wakomana weZimbabwe wajiwa nomhanyo inoita makumi mashanu nomubodzi 51 runs pachirungu noSouth Africa A. Kwai izvozvi zvaitika nokuti mutambo uyu ungoripo kugopera. Asi tiri kuramba tichindotenda kuti wari kutambawo zvinenge zviri kuonekera zviri nani. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese.
South Africa iri kugopembera makore makumi mairi nosere gore rino kurokuzvitonga kwawo kwatema. Wanamaposa wagupa mureketo wachibuditsa izvoaita wakareketa kuti vanhu vese vari kupuwa mari nehurumende zvati zvamboitika pasi rese kana ivo vari kutofarawo nazvo. Idi zvakatoita kuoma chaiko. Wamarema wagoreketa iyo kuvachikurudzira vanhu vekuZimbabwe kuti wakaenda kumusha waende kunyoresa kuvhota, wakanyoresa kuvhota wogoenda pokare kuvhota panoitiwa sarudzopo, nokutoti zviri kuitika muZimbabwe zvakaita kunyanya chaizvo kunyangariwa. Nokuda kuti vazhinji vari kuSouth Africa ko vachagozvitetekera chere zvinenge zviri kureketekazvo. Kwai vamwe vatsano vanoita basa rokutsvaka kuti vanhu tsvarakadenga mbanani wokuRwanda womutambo unonzi Miss Rwanda kwai wanziwo waimboita zvokubhinya vanhu watosungiwa kureketa kuno. Idi zvakatoma unosaya kuti kuhokonai vanhu vachiita kudani zvinoita kutohwadza chaiko. Tiringedze kuitika mutambo ipapa Mamelodi Sundowns kuSouth Africa ndo yahwina pokare DSTV Premiership. Aidi mukombe uyu uchatoita kutenziwa zita rawo chairo nokuti wahwina nokuhwina pokare zvakaitaita kunaka. Aiwa tinovati makorokoto. Ipapa Liverpool iri kutambawo kumutambo UEFA Champions League uko iri kuringirwa kuti ndo ichahwina igoenda mberi. Charamba takaringa iko zvinoperera. Asi tiri ipapo, tagumira pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.